Situation is very tense munyika yeZimbabwe. Panguva ino pari kuonekwa kunzi munyika muri kuonekwa kunzi mune mamillionaire nemabillionaires vari kuonekwa kunzi each and every day vari vachiflasha mari motikari aiwa mbishi dzemhando yepamusoro land, vamwe vachitopuwa nedzimwe mari dzekunotenga misha. Panguva ino kuri kuonekwa kunzi in the same country people they are being evicted from their land, vachigara aiwa pasaidi pemahighways. Chitiko chavhundutsa vanhu. Sanabira mashoko amida chiexposwa neCrime Watch. Don't forget subscribe or like on the bell icon. Crime Watch inoposta mapictures nemavideos amuri kuona. Kudanyira chiti watch. More than 3,000 families were evicted in Mount Hamped, Harare, and left along the Chinhoyi-Nyabira road. Women, young children, old people, and other vulnerable community members were forced to enjoy heavy rains without safe shelter, putting them at serious health and safety risk. Ndo mashoko ari kubuda according to Crime Watch achiposta mapictures amuri kuona zviri kunzi aiwa people they were evicted, more than 3,000 of them vakauya panguva ino vakanoaprutiwa Mount Hamped kwavaigara aiwa vakanosiiwa aiwa kune nzvimbo yamuri kuona inonzi along the Chinhoyi-Nyabira road. Pamuri kuona kuti this is a highway, they are pasaidi nemafarmlands, and panguva ino the situation munyika yeZimbabwe panguva ino zvinozikanwa nemunhu sekuti irain season, kuri kunaya. These people panguva ino vari kunayiwa hembe dzikatota vari kuexposewa kune maharsh environmental conditions. Utano hwavo unoziva kuti they will be affected. Chikafu, we don't know if they have got access to food. Mashoko ari kuda panguva ino ari kuexposewa aiwa neCrime Watch kuti zvii zviri kuitika munyika munyatsoonekwa kunzi munyatsozikanwa kunzi mune vanhu aiwa vane mariches, mune vanhu vari kuzviita. Pinda kumesection menyu mufungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, check on the bell icon.